Pamusoroi dare naMutape. Inini nyaya yangu ndinomangara Jelasi Mvura. Jelasi uyu wakatsike munin'ina wangu, wakatsika ngemota. Munin'ina waibve kubasa kumachoko achida kutena papiko paya akwidze uyu Jelasi waibvawo kunokuchata kunobva achidzikawo nemota yake. Apa pamba akutanga kuti tsva mota yauya yanga isina malights, bai yanga yakabasa zvimalights zvidiki diki zvepasi apa zvakangoti pichananyini. Saka ava pavakaona kuti a kunobve mota isina malights, vakabva vatizire kuside rekuleft kwavo, uchobva vaende kuend chaiko chaiko. Iye wakabvawo uko kuya kuya kulaini rekwake, waidzika kudai kulaini rekwake, akatena akaende kotsike chii, akaende kobhadura vanhu vanga vari pamotobhaki apa. Munin'ina wangu uchibva adonhere musana, wakazotakurwa hake kuenda kuchipatara, asi aenda pasina basa, ndokubva vashaika. Umwe wacho wanga aripo pane chiitiko chakaitika ngeuyu Tinashe, ndiye wanga ane motobhaki, inga vakakerana pamotobhaki. Nyaya yakaenda kumapurisa here? Ehe, akaenda. Mapurisa akati? Akauya akatora mastatement zvese, akanyora nyora, akapedza akaenda. Handizivi kuti koti yacho ichaita riiniwo zvikotizvo ndichaziva. Right, saka imwe kuzomangara kwamambo, pane chemwakaona chisina kuitwa nemapurisa here? Ah, no, nyaya yanga iripo ngekuti taifanira kuti tiwiriranewo isu pachedu. Vakatsika. Hatichasvika hedu ikoko. Vakatsika nesu, ndo chatakaita kuti tiuye kwamambo. Plus zve tanga tiina sabhuku apa, tanga tichishanda nasabhuku vatori muno, nemupurisa wacho uyu uri pano, tanga tichishanda navo vese tiri pamwe chete. Saka ndo vakazotisunda kuti tiende kwasabhuku. Tichibve kwasabhuku tobva tanyorerwe tsamba, tobva taende kwasecretary, ndine mupurisa uyu, ndo zvakazoita. Chairman, uri kubvumirana nazvo nezvaitika? Ha? Ndobvumirana nazvo. Tine zvatanga takawirirana. Tinakutero ndiyo. Panapa tiri kuakana kana kubatsirana. Yangu yaitike mumusha, yangozi inofanira kubva kuna ava, kuti ngozi isati isaramba iri naidai kana kuti isakudzimaidzai pese pamunonga muri. Mawirirana neava, mukasakuwirirana neava imimi pachenyu, makuona zvaakunetsa, hamugoni kuzoenda vanokurambira. Kuuya kwamaita muno kuite kuti zvinhu zvenyu imi neava zvifambe zvakanaka, kutaurirana, kuwirirana pane zvakanaka. Asi ane kugumirwa izvi zvakuda kutobvisa bhutsu kwakutoomberana. Mambo kana aripo anoedza kuti adini agadzirise mhuri yake kuti iwirirane, moonana, musekererana. Aenda hatichazivi kuti achatii, ndonga iwe usina kudini kupfugamira apa. Kana ukanga wapfugamira ava asinawo simba, anoziva kuti a uri munhu wakaite zvinhu usikazivi, asi kuti wakaita maone anongoti aiwa, uri kupfugama hako, asi unoziva zvakadii zvawakaita zvacho. Ndozvanhu zviripo. Pawa inobva kunawa kana vakati ngatingofamba tione chinhu ichi kuti chakauya sei. Havafambi wega, haufambi wega, unofamba muri pamwe chete, uchiende kozwa muri pamwe chete. Kana paine zvemunonga mazwa mechida kukumbira ipapo, wokumbira uchiwirirana. Iye akarara uyu anogona kubvunzwa nehakata nekutaura zvobuda ipapo. Pakudzorana andizve mune kumwe kufunga here imimi kusiri kubve kudare kuno kana kuti mune mamwe maonero here amuri kuona kubudikidza nemhuri? Ya, no, ipapo tinenge tichitoda kutobatsirwa saka tauya unono kudaro toda kubatsirwa because isusuwo tiri kunetseka kuti zvakamboitisa kudini, zvototinetsawo mafungiro edu tinonga tichiita. Saka uye kobatsirwa kuti tibatsirwe kana imimi mati totsvaga munhu wacho, asi unotombotaurawo kwatiri achitipusha, ndiye utotipusha futi maningi. Izosvika wakafa wacho anotipusha zvakanyanya kuti Ndizvo zvendiri kutaura. Ko pemuri kufamba nekutaura zve zvasiyana here nezvendiri kutaura? Ndizvo zvamuri kutaura. Hati zve. Zvinosiyana. Ndizvozvo chetinoda kuwirirana. Mukangokakavadzana chete pakati penyu wapenyu chete, hokori kune munhu akarara akaenda nguva yake isati yakwana. Kadai ezvi ndiyo maendero acho, asi kune imi munoti aenda nguva yake yakwana. Handizvo ndizvo pana imimiwo mauya muri vangani? Mauya muri vangani? Muri vangani? 1, 2, 3. Aya ngehu handiti mwanga muchiudzero muchimbogadziriswa mwagara. Aiwa, ndati mwanga muchisimudza kuti mhosva, ndati mwanga muchisimudzawo ruoko muchiedza kubatsira vanga vari pamberi pananjo. Saka ndiyo nyaya iri pano, inobatsirana zvifambe zvakanaka. Maonero enyu nemafungiro enyu? Maonero angu, Mutape, inini ndini baba aurana. Zita renyu chaitero? Ndaita Munoziva. Alaida. Musaisa mamvura, mamvura harisiri zita renyu. Alaidani? Munoziva. Unoziva. Munoziva. Ndimi baba aJealous? Baba aJealous. Ndehembe. Ndinoti inini nyaya iyi yakaitika ndisiri muno, ndiri kudambudziko reurwere ndakatenda, asi ndaizwa handina zvandakwanisa kuita kuti ndanga ndiri kure. Asi ndazouya nyaya, asi nyaya iri yekwachikuru, saka inofanire kuti hapeni kuti munorerukirwa here kuti muendeyo. Akati, a semwana wangu ndikuende, mwana wangu, ndini baba, ndinotenda kuti ndiendeyo, saka ndiri pano. Ndinofunga statement dzakaitika anadzo aya pane zvakaitika ndisiriwo, asi handisi kukorere kuramba kuti handiendiyo. Ndati inini ndinokwenda sababa, ndendikokutivise pepa rezvemwakaitirana naana Sikauke. Ndo mawire endaita. Handirambi mhosva yakaita mwana wangu. Kana yakaenda kumapurisa, handisi kuziva kuti hai mapurisa akaitora sei, asi ndini baba aJealous. Nickname anoti Mamvura, asi ndiri Munotsi. Pane chii chakaitika munhu? Sematsananguro akaita, kwakaitika tsaona, asi akashaika, pakazobude zvinhu zvakangotaurwa kuti zvishandiswe nezvakangoitwa panguva no zvatakambonyorerana. Sabhuku aripo anga akamirira imi ya Iwende. Ari apo. Eh, makadini? Yo tierengera vanhu. Ngezvamaka Ndezvakakambo takaseenzesa Transport yekutenge coffee, kutenge chikafu, nekuende kuite post mortem, transport yevanhu vakauya izvo grocery ravakatenga, vakatenge mbudzi 1 $35, box refish $24, macabbages $10, so $81, cooking oil $9.90, rice 20 kgs, salt 10 kg, coffee. Avo kumangura pane zvawakawirirana namutape kwaripi manje? Pakuripira. Pakuti karudzo. Garudzo. Karudzo, garudzo. Rakabviswa. Harina kubviswa, madate acho akanodarika. Garudzo renyu unotaura nezvegarudzo, ndimwi here kuti garudzo, kana kuti ndivo vanofanani kuti garudzo redu iri rinofamba sei? Ava ndi muchinda uyu wanga ane musha muturu, wanga ane musha wake mukuru waakatandiko waakaberekera vanhu ava, ozouya kunongouta kwamwastendi futi muchinyaya village mwamutanda, oona stendi ukoko une mudzimai uyu ari muchinyaya. Saka iye wanga achitaura kuti nii ndazofa kuno kudokovigwe kuvi musha womuzasi. Saka kufa kwaakazoita takadzika naye kumusha womuzasi kwariko. Saka kuna ana mambo variko, mani ana mambo variko vanoziva kuti wafa sei, votaurirwa nekomamvura vanga varipo, takaende navo. Saka vakazoshedzwa komamvura avo, vobva vataurirana nasabhuku weikoko paakavigwa, ndo vaitaura zvekuti tinode mombe tsutsaropa nasabhuku aii tinonyatsokuvatikisa. Mombe ngani? One, vakatora mombe one. Dzakabviswa? Iri havana kubvisa, iri mari vakati 300. Hayi, atitongire zvemu ari munyika yanuni. Ndimwachifi musikavana. Makadzikirwa. Sabhuku waitaura izvi. Nekuti haazivi kuti munhu afa sei, akatsika sei, yani ehe, matauriro ake, maonero ake kuti handigone kutambira munhu akadai. Zvinozomunetsa vamwe kuti wakatambira munhu akadai, nyaya yacho wakange waizwa saka kuti zvinogumira pano, hazvigumiri pano. Ndiyo chokwadi ichocho, isu toti tazviona, but iaccident zvikauyawo kune unozviita iaccident. Mapurisa anotaura neaccident, akanzwe kuti accident, saka ichiendei muone kuti akanga ari uko ndiani, akanga ari apa ndiani. Ndizvo vanonga vakutarisa vanhu makazomufambisa usei. Kana iri motokari inenge yakatara, kugadzira motokari yako, romotorwa ende kuVID, yosvika kuVID yane certificate yeVID, ngaichifamba nemuroad zvese inonga wagadzira. Ndakati munhu kuti mari yakati. Pamusoro pekutambira masadari, pane pandaida kubetsera ekwasigauke padiki diki. Pandaida kubetsera ekwasigauke ngepekudai, ekwasigauke, kuita misha miiri kwasigauke hakuna kushataba. Handibati mhuri yacho iyi, ndokwakatikira zvino kuno kuna sabhuku wako. kuna mambo wako. Zvakadaro eh, tikuziva kuti pakutorwa nyaya yemombe garudzo kwamambo Musikawazi, munhu waifanira kunge echisangana neizvozvo zvakadikira kune musha wake kuchimanimani kwachifumusha muri machinyai. Achinyai ndiwo aifanira kunge echitokilema kuti ah, wona mwana wamai Ini ndina mambo wangu, mambo Musha. Sekuti mauya futi kwa mambo Musha wacho kudai. Ndio kwaifanira kuizwa zvinana garudzo izvo zvezvo. Zvinhu zvakaitika muna umwe mambo. Mune umwe sabhuku. Uyu chake waibvunza kuti ah munhu wamuri kuuya naye hongu waitika accident. Zvakaitwa here zvinodiwa kwamambo? Imimi moti hongu kana kuti tanga tisati. Mouya mogadzirisa chinangwa chekuti muri machinyai chii chinoitisa kuti achinyai avepo ane chianhu chawo moita chianhu chinodiwa machinyai uko kwanga kuri kuenda kotura nekuenda koviga mushakabvu asi zvinhu zvikuru zvichangoitirwa machikumusha nekuti mhuri yake iri machikumusha machinyai. Apapo tazwisisa isusu taida kupajekesa kuti dare riripo ribatsire apapo nekuti isusu hatisi kuti tiri kuti tiri kude chinyi tiri kude garudzo riri kutaurwa uku isusu tinofesana neava vekwamamvura asi ivo sabhuku variyo vakutoona vari kudawo chii mombe yeyi yetsvusaropa Zvotinetsa manje isusu manje kuti munhu uyu akafire uku ah, sabhuku vakutora letsvisa ropa saka vakutopa pressure kwatiri saka dai zvaibvira dare raizotinyorere tsamba inoende kunani kuna sabhuku iyeyi kuti azive kuti zvaari kuita izvi hazviitwi kana kuti zvinoitwa because ndiye uri kuunza mapurisa pamba penyu uku echiti zvinoita zvabani uyu ane mutemo wake uyu ane mutemo wake uyu isusu isusu ini pana dambudziko racho ndariwo mazvo ndine motokari kei ah ndatsika munhu ndinowira vendakawadzira vacho ndoendowirana navo ndinoenda kwamambo ndinoenda kwamambo ndiyo zvikaita pana mambo vati vachaitini Vamwe vanotaura kuti ah, vaite acting mumusha mangu munyika yangu ndine zvakaita ini handidaro. Yes, ndinga haana kutsika ini namunhu one ini ndakundode Matsvuka yababa nekufa kwaite munhu aita achidai masabhuku anotaura kuti ha eya wazviita waita maone here kana kuti aona iwewe ndiwe unochizoziva kuti asabhuku zvendaita izvi hazvina kundinakira ameyo mitemo wachemera unendecha Handiti imwimwi makasvika kwasabhuku hamusvisi kwachief chief anozviziva amini nekuti chief azviziva asati ashumira anotaura uko hatitokuzivi takasvike kunyaya yadambudziko Ndiri kubata pazwi rekuti garudzo ka yanga iri nyaya yekuti pane mushumo wekuti pamba pedu paitike nhamo. Mushumo iwowo wakanga ndinofunga sekuti wakanga usina kuitwa kana kuti pawakazi uri kuiswa kana kuti iwo wakamba nekuona ato vanhu aungana pamba uchiti ai mandikarusa sei musina kushuma kuti pamba pedu paitike chii dambudziko. Apa kwetakaenda isusu ndopakazobude kuripirwa kuti mwandikarusa hamuna kunga mwandishuma kuti taite dambudziko mutumbi uri kuuya musi wakati zvinofamba zozo nekuda vanhu vamane kutosvika nemutumbi. Isusu titori kuno tichifambire nyaya yekutora mutumbi kuendesa kuchipinge nekuitwa postmortem nekuzodzoka futi apa. Iyo kwanga kuna ana baba vanga variyo. Vakatoenda kwasabhuku. Vakaenda Iko kwaRindi kwaRindi kwacho. Vakataura kuti inini ndakazotobveko inini kuuya kuno. Munhu anotumwa kuenda kwasabhuku kotaura kuti kuno kuyadii yatifuza zvinoitwa pachivanhu zvezvo kuno kuyatifuzawo. Muuzana wepamba apa wadii washaya asi tiri kutomutorawo kuti tiuye kuno. Saka zvese izvozvo ndechisvika futi ndakasimuka futi tikaenda futi kwani kwasabhuku kuti tipuwe nzvimbo yekumuviga. Zvese takadini takaita tanga tiri pamwe na Saka sabhuku ndiani asina kotitemberi? Machifi. Achifi handiopi vari kutoda matsvisaropa emombe ndisabhuku ena uwo ndiyo vari kuda matsvisaropa. Saka ava vakawirirana naye kuti vanomupa zvinhu zvavo. Matsvisaropa zvakaitire mumusha mwake. Zvakaitire munzvimbo yake. Taurai kandi mwana. Ha? Zvakaitikire muno mamusha. Asi haipana kuda ndiani? Ndimusha. That's right. Yes. Saka uyo anondini anotaura kakuti kudii? Just because iye mufi wakazoshaika kana kuina wakanga ati kana ndafa ndizvo ndoda kumhatso huru. Alright. Saka sabhuku uyo manje asati akonekta nachief wake waonda kuti tsuka maropa. Tsuka maropa yei? Zvinosiyana hazvo but mutemo mazuva anaya sabhuku haaripisi mombe. Hapana. Ndoke muri kubatsira kuti dai mukaende muna mambo momutaurira kuti ndozvakataura Yes. sabhuku. Sana kuti Sabhuku mambo haaripisi mambo mombe. Mambo Mambo wedu. ari mambo ndiyo. Musikavanhu. Eh. Musikavanhu. Anotosungwa. Ndiani zvi mambo ani uku? Ndi musikavanhu. Musikavanhu haazvizi. Anoti mambo wacho ndiye akata kuti kuwo. Aiwa ndi sabhuku chete. Ndini baba Andreas. Aiwa ndazwa. Ndingati andingati Ndabva sabhuku. Timavapa matomu vanenge varipo vachitibatsira. Tinobudisa apa. Ndataura kare kuti kana maakufa hamuisi mukati zina rokuizwana ndikati ah isu tokwidza ndo munopedza kana tinoitira kuti mangwana pasazova nenharo. Uyo anopupura iti aiwa izvi ndakazviona izvi ndakazviona. Idziso ramambo iri. Pemusina kugutsikana napo ndepapo pakati penyu muri wega. Ndinotaura kuti pamwe ava taa ino manje vanokwanisa kuzotanga kuite zvekuitira nezvakava zviya zvekuti hatichawirirani tatega nekuti vanokwanisa kuti tiri munomu vanokwanisa kupfawa vachitenderana nazvo asi tazwa iyo tatega vakuti ha handiti zviya makatozvizwa kuti iaccident iyaye saka hatinei nazvo izvi itori accident. Hatingatauri kuda ya no hurirai dhiri. Hatizii zviri mumwe wemunhu. Zvakaiva uya pana. Mambo anotaura kuti accident inoiziva zveinotaura. Unozwa? Anga asikadi munhu. Kuti atsike munhu. Yes. Shuwa shuwa unofunga kuti munhu achifamba apa paudhira kuti pa. Ndizvo. Hazvingaitika asi pane vanozviita. Kuti pane umwe mwana akamhanyirirwa zvisikaiti Alright. nemotikari. Ndokupa motikari chiendawo zvoita iwe. Aiwa, inini handikwanisi. Usafungire munhu. Tinongozviona zvichiitika. Aiwa, usafungire munhu. Rainga bhinya. Handizvo zvinoda kuti zvitaurwe munhu. Iya, ari mabhine. Rainga bhinya. Inoti ngai Alright. Right, alright. Ini ndaida kuedza kutaura kuti tisu tine mhosva Alright. kune vanhu. Right. Asi ndinokumbira kuti kana taunzwa munhu tofanira kugadzirisana kuti chazwi kunofanira kufambiwa kuti titsvage kuti chakakonzeresa chinhu ichi. Tisu vanhu 2 kufirwa nemuurayi. Tisu tofanira kutsvaga kuona kuti hai chakakonzeresa chinhu ichocho ndechipi. Uye ndinokumbira kuti hai mutape titenderwe ndimwi nasabhuku wakaitirwe zviro zvake munyika mwake. Ndiye uchaite chikonzi chake ngekuti sabhuku Ndinoziva kuti sabhuku ndiro dzisa rachief. Ndimo munogadza masabhuku imimi. Toenda tese isisu muurayi nemufirwi toende kotsvaga kuona kuti hai chii chakakonzeresa chizvinezvi. Zvandataura kudhara. Murirai muri kutsigina zvataura. Ngazviende zvoitwa izvo. Eh, pandaikumbirawo kuti mutibatsire kuti tingafambidzana sei kuti tisvike ipapo pakuti tizoende kodaro pakuti kana iri mare kuchizotaura kuti totsvake mare tichidini kusvika tasvika paextend yekudaro totanga sei kufamba tofamba sei tofamba nekutoti here totosimuka totoenda kana kuti toti mhuri anobvise mari here kana kuti isusu akakonzeresa dambudziko totsvake mari to mari yakwana touya kudare here kana kuti toenda kwasabhuku here tofamba zvinofamba sei zvisaita sekuti iwo anomira tisu kundomira kuti tozwa otaura aiwa kuno kuti apedza nazvo sabhuku aripo sabhuku zvanzi kuti naye tosimuka rii kutaura mosi mamweni Mobveyo muchabveyo muchizokoti Yes, takafambe zvakati zvakati zvakati. Vanodokwedza kutaura mwana uno. Ini kana kuti kutsvaka kuti zvakaita kuti vanhu uyo atsike munhu ava atsikwe chiini chingamurukwe nyanga panze pokuti ava vanga vatenderana muna ava vanozomuruka ega itsvake zvekai kwavo Awo muruka waitsvake zvekai kwawo. Kuita zvoya zvodhiba noita so. Yebo. Ndati mwati oenda wega ndizvo. Aoenda wega. Ndizvo. Vanonga vapedzerana. Eka ndati. Vapedzerana mani ava vovo vapedzerana ava muruka voende kai kwavo eh. ava nawo muruka voenda hawo kai kwavo eh. apedzerana eh. ava vanotsvakawo zvekumba kwavo vavega mukati momusha wokugadzirisa avo navo vomuruka navo pachezvavo kuti mhete yekuti udii tione kuhamba Dare here kana kuti kuti muone kuti inini ndine chino chekuti ndihambe neanhu anaya imimi muri kubvuma kuti zvese zvaitwa pano ndazvitambira ndakufamba na kwetakakanganisira here saka Mari yangu yekuti ndiite tsoka nawo ndiyo yandinayo. Right. Dare woye isu takakanganisa takakanganisa tabvisa tenzura yedu ani ngaisare mudare ngainyama kuitira mangwana Mouya moti dare woye takasiya tenzura dzimuno takafamba zvakanaka takagadzirwa zvakanaka handizvo yes asi kuti muchide vana yechitumbwe mari ngedai nyorai pasi vari kubvuma kuti isusu tisu takakanganisa takakanganisa mambo weye nedare renyu Tabvuma mhosva yekadini yakaitwa nemwana mudare muno mumusha menyu. Handizvo? Yes. Mambo ati kana muchida. Right? Mambo ati kana muchida munotora. Aiwa, isusu tinopuwa mari iri maringe nekuti ngei. Inenge isiri yedu haisi. Inini mwandinonza muno mune tii mune sadza. Kubika here sadza tafamira.